Madoka mabuja tauya ano nhau dzanyasi. Riri zuva rochigumi mumwedzi uno waMbudzi. Ipapa rikaiti tande nonyaya rikaitika kwedu uno kwaMutoko. Ipapa wazhinji wadokerera kuvhunduka kutoti kohoko chii chiri kuitika. Kwaburika kuti kuno wapwere wakaendesiwa kunzvimbo iri mumheramo Mutoko senda kunonzi kuplan. Ikoko wakagara isiwa ikweyo, asi wachinzi kwai wakangonzi waruda kuendesiwa kuchipurisa kana kuti kuchisoja. Pari kuziva kana kungwisisa kuti zviri kuitika, nokutoti nyasi ndipo zvazoburika kuti wanenge wapfana waruda kuendesiwa kubhodha gezi koita izvozviya izvi. Waburika wachitenderera munharaundamo waari kundoimba dzimbo dzokunge wari kuenda kuhondo. Unobva waita kuzisaya kuti chii chaakuitika, asi rikaiti rambe takaringa kuti zvinopera sei. Tambozama kubvunza wamwe paribe chaburika, tambozama kubvunza kunyange ana kanzura chaiwo, paribe chawareketa kuti chii chiri kuitika. Kaiti goramba takaringa kuti zvinenge zvipera zvichienda nokupi izvozvi. Mapurisa ozeta rapia abatiwa anokutanikiwa pachena kutoti wanoita mutsepwede yakanyanya inoita kusapota nokutsigira nokuendesa mberi basa rowanhu ZANU-PF, wachitadza kuita zviri pamutemo zvokuti wanhu wese wange wakaenzana pamutemo. Ipapa wasunga wanhu 5 wobato roCCC kunzvimbo yokwaGutu yokumadoka zuva, Gutu West pachirungu. Ipapa kwai wanhu wasungiwawa wasungiwa kutoti wakavhiringiwa pokare newanhu ZANU-PF wakauya kurari yawo kuti wawarambidze nokuita rari, wachibva wavhiringa wanhu waye, asi wanhu woCCC ndowakabva wazosungiwa. Pakaita kuoma chaipo. Nyasi Tshabangu aburika pachena kutoti matsimba aDouglas Mwonzora ndiwo ari kuteedzera. Ipapa agotonyora imwe tsamba pokare ari kuburitsa vamwe vanhu kuseneti, pokare agonyora imwe tsamba ari kuti iye mari dzese dzinoisiwa dzomapato matongerwo enyika dziya dzinofana dzichipiwa bato roCCC dziri kuendesiwa kwaari iye. Unobva waona kuti pakaita kunyangaraka, kuti utoona kuti manyongori akaita kurongiwa chaiwo. Wari kuseenzesa mufananidzo yaNelson kuti ndiye muridzi webato, asi zvino wari kuti ndiwo wane masimba okuita. Unobva wazvisaya kuti ibato rudzi rakaita kudando. Mabi yangu kumberiku kune nyaya rikaiti rambe takaringa. Kwainohera noZBC wasenzi wobato roMDC rawaMwonzora riya, kwai wagototi taakutora muzinda wobato Harvest House. Unobva waita kuona kuti chatonakidza ipapa waMwonzorawo wagotoburika wari kureketa kuti kwai ipwito dziri kureketiwa noZBC kuribe zvakadando, nokuti ZBC yagoti wasenzi wobato reMDC ri waribe kubhadhawa mwedzi inosvika misere chaiyo. Ndakaitione kuti zvinopera sei ipapa. Kuita kumwe kunoratidza kuti paribe ketiri kuenda munyaya yokutongiwa kwenyika ino nawaMunangarwa, wagotoburika ipapa wari kureketayo kuti paribe chawakatadza pakuisa Philip Valerius Banda ari musoja kubato rawo kuPolitburo. Wagoreketayo wakatoti kwai Philip Valerius Banda musenzi bawo hurumende. Unobva wazvisaya kuti kana wari kureketayo kuti kwai iyeyu aripo bapa vanhu vanonzi macivil servants, wari kuedza kureketa kuti kudini. Ndabva ndapererwa mabi yangu, asi chanja chopfene chiya tinogara reketa ndicho munotoona ipapa. Paribe kana anohanya nokuti zviri kumbotekairiwa sei kana kuti wari kudii. Unobva wanyatsoona kuti watoita madiri aJorgina, asi kuridza vari kuita kangoma kaka rikaiti gona kuti kanoparuka bachere charamba hedu takaringa. Gore rino wanamambo naHeadman nomasabhuku nonhume yamambo nonhume yaHeadman aiwa waita kunota, wapinda machena pamusoro pomari
yavari kutambirisiwa nehurumende, vari kutambirisiwa pokare mari yobhonasi iri mari yomunyika pokare, poita imwe yobhonasi iri mari yokunze kwaAmerica. Ipapa kwayana mambo achagopuwa $300 omadhora obhonasi. Ana Hedzinoyi wakaita sana Hedzinoyi Mbudzi waye kwaiwa gopuwa madhora $210 210 pachirungu. Apawo wana sabhuku unoita zvokutumiwa namambo, nhume yamambo nanhumbe yaHedimeni wese wari kundopuwa $100. Waita kunota zvavo wabi yedu tekuti makorokoto. Kambani yoziyesa yagotoda kuvhundutsa vanhu ipapa payareketa kuti kwai vanhu vari kutenga magetsi okuzvitengera aye, kwai ipapa mukatenga goziwai kutoti mamita enyu achada kuti achinjiwe dandemutande raanosenza naro, network yawo, software pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera zvakaita sei, waribe kureketa kuti zvichaitiwa lini kana kuti zvakamira sei, tinge chizokunyepa ipo zvinobudikapo. Kwaino hurumende chikoro choGlobe and Phoenix chokukwekwe chiya chakadhirikira chaakuda kutanda izvezvi kuti chichiite zvekuwakiwa pokare. Tekuti makorokoto, asi tinotenda dzamwa dzadoka nobenzi, tinenge chikunyepa kuti zvinenge zvichikaira sei. Tikaringadza upfumi aidi zvinogara reketiwa zviya kuti munokona ba kuriga mamiriro oupfumi ndizvo zviri kuitika ipapa. Nyasi National Foods yagotoburika ichireketa kuti wakomana musenzero watagoita dhiziri hwendo huno hwakaita kunyangara, kwaita senzesa marita anoita zviuru 413 713,000 liters pachirungu dzodhiziri mugore rapfuura kuti wakone kubika chokudya. Idi dai wakuru waonyikawo waita kunyara chaiko, dai wanadzirisa magetsi, zvinhu zvaita kuningisika zviri nani. Kuno ipapa zvomagetsi zvo palibe kana chibodzi chavari kugoreketa. Zvinenge zvaita zvaizvisvinu kuvanhu kureketa kuno, OPPC wagoreketa kuti samende yedu yakubenhuka, asi inenge iripo pamutengo wakare madhora okuAmerica 10 anomasendi 50, $10.50 pachirungu. Ipapawo wolafaji waye yaakunzikaya, kwai ipapa wagotoreketa wakatoti tabenhuka, zvanga zvakapfa zvaakusenza. Ipapa ndipo patinotorowerawo manja kuhurumende kuti yakaita tusvinu kureketa kwayagoita kuti vanhu vanokona kuenda kotenga samendeyo panze. Kwaita kuti kambani wabengenuke, waite kumutsa chaiko, nokuti wakuona kuti wakujirwa mari yese. Kaiti goramba takaringa hedu kuona kwazvinoperera. Tikaringadza mutambo ipapa kwaiwa wanotambira chikwata choDynamos, nyasi wangu wari kuramba kupindazvo kuti waafundire kutamba bhorako, kwaiwa goti mari dzatakanzi tichapuwa dziri kuuya basa kati akutoda kuenda. Rekaiti goramba takaringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi, toramba takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvichina nokupi. Ipapa rekaiti ringe dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa chikoro chofundo yepamusoro choVenda, University of Venda pachirungu, aiwa chaita tusvinu kwaichagoongorora mvura iri mamana ari kunzvimbo yotowa ndou, chikagoona icho kutoti mvura iyi yakaita kusvipa, inokodzera kuti imwe nowanhu. Hino kuti wachaita sei? Wakomana ndipo munotoona kuti musiyano nokwedu uno, nyangwe kupi wakandochera kwakutoti vanhu imwai yatochena, palibe kana anozoita nguva yokuongorora kuti mvura itsvinu chere kana kuti yakasvipa kana kuti zvazodini. Unobva watoona musiyano chaiwo wokusiyana kwezvinhu chaiko maitiro atinoita. KuSomalia kuno mafashamo omvura ari kuhwadza izvezvi, kwai atobisa vanhu munzvimbo dzavanga vagere vanoita zviuru 300,000 pachirungu. Dai yawe wapindira wakomana, zvakaita kunyangara izvi.
kukinya uye kuuraya vanhu vanopfuura 400 kwaipapa abatiwa nomhosva yokuti anga ari kuita firimu achitonhadzira mafirimu zvisiri pamutemo. Ya zvakaita kuoma chaiko. Mudiro mari wakadari wakaita kunyangariwa. Tikaringa unoita zvomutambo wemagitari, Fali Ipupa kuKongo gonzi ipapa akutanda kuenda kunoita kuridza kunzvimbo yoLondon kuti makorokoto. Waisraeri kureketa kuno kwaiwa gotoreketa kutoti zvipatara zvokuPalestine ngazvibisiwe vanhu. Unobva watoona kuti watoita kuhwewa rute chaiko, kutoti waite kutaya ropa, watoda kuti ite dhamu roropa chairo. Asi dai wari wamweka waita zvisvinu pazvavari kuita izvozvo. Ekaiti kuona kuti zvinopera zvakaita sei, asi zvinorwadza. Wanoita zvomutambo wekiriketi woICC wagobisa izvezvi chikwata choiyo Sri Lanka kuti chinge chiri chikwata chinenge chitamba mutambo wekiriketi yo. Rekai tione kuti wanezvipedza sei izvozvo. Wagoti hurumende yeSri Lanka yo ndo iri kuramba ichipindira, saka waakutodando. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei, tizokunyepai maperera azvo. Ipapo mabuja rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.